Masira semurezi mabo tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions zita ndinoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. Nyaya yekutanga hanzi zvakatangira pakurohwa nezvishiri. Nyaya yangu yakadai, ndakakura ndina mai nababa, taive vanhu vairarama life iri pakati nepakati zvekuti hataishaya zvekudya uye kuenda kuchikoro, asi ndakakura ndichirohwa nababa pasina chandaita. Apa ndini first born mumba medu, ndaitanga ndarohwa nezvishiri zvichideedzera kuti ndiri kuda ropa. So at that age of 12 ndiri grade 7 ndaive ndakuenda kumakomo ndichinamata, saka zvaive zvava nani zvekurohwa nezvishiri. Pakatanga kundirova baba ndava form 2, vaiti vakabva kubasa vosvika votanga kundirova. Amai vaiti vakabata vaitukwa zvekuti, saka ndakakura ndiri munhu aive akanyarara, ndisingaiti zveshamwari. Ndaitya kusekwa kuti ndosaka uchigara uchirohwa. Ndaishungurudzwa tete, handife ndakakoshwa ndava form 4. Takaita fun day kuchikoro, so kwaidiwa ma1 US. Ina handina kuenda nayo day iroro, so waiva musi weFriday. Musi weMonday ndakapiwa 10 US yefees ndichibva ndabatirwa $1. Karohwa ndikaita mavanga kuzvimba. Apa raiva wiki rekuti ndichinyora mafinal exams. Ndakazonyora zvakadaro, asi ndakabva ndabuda nemad ega ega zvekuti maticha akashamisika nazvo. Hongu ndaive ndisiri mwana dofo, ndaive pakati nepakati. Ndakabva ndanzi hapana mari yekuti ndiripite. Apa ndaive mwana aida chikoro, saka ndakabva ndagara pamba. Raive gore ra2012. Kurova havana kurega, vaiti pese pavafungira ndorohwa. Ndakakura ndichishungurudzwa zvekuti ndichinyora kudai ndiri kuchema tete, hapana chinorwadza sekurohwa pasina zvawaita, zvekuti raini rese ranga rakuziva kuti mwana uyu anorohwa. Apa ndaive ndamusikana mukuru, dai zvainzi ndaiita zvevakomana, manje ndaive innocent tete, ndaigara mumba. Zvakaita kuti mugore ra2018 ndakaona mumwe mukomana auya kuchechi kwedu akandida ndikabvuma semunhu aive ne22 years ndisina kumbopinda murelationship. Ndakadana naye wiki rechitumbu akabva andifonera kuti arwara. Ndikatokumbira mama kupinda mutauni kunomuona. Handina kuziva kuti mukomana aive akandirongera nasekuru vake, nekuti ini pandakaenda kunomuona ndaiti sezvo paiva nasekuru nemudzimai wavo hapana zvaaindiita, sezvo ndamboreva kuti ndiyo yaiva first relationship. Ndakaenda kumba kwavo ndakatoona shuwa munhu airwara atori mublanketi. Saka dzimba idzi dzaiva 2 rooms. The moment yandakapinda mubhodhiroom macho, ana gogo vaye vakabva vakiya dhori hari kunze. Mukoma uye akabva andibata. Ndakatya kudzokera kumba nekuziva kuti baba vangu vaindirova pasina zvandaita, kuti vakaziva kuti ndaita musikanzwa ndairayiwa. Saka ndiko kwakabva kwaita kuti ndigare nemunhu uyu. Akazoenda hake kunondiroora zvikafamba zvakanaka, asi pakugara nemunhu uyu aiva nemusikadzi usingaiti wevakadzi, ndichamuti Peter. Ndakazoita nhombe yekutanga ndichibva ndaita miscarriage muna January. Ndikaendeswa kumba kuchitungwiza kuti ndinopora. Pandakaenda kuhospital ndakabva ndaitwa matest ese boom, ndaive ndava HIV positive. Ndakarwadziwa tete, ndikafunga kuzviuraya panguva iyoyo zvekuti manesi akapinda busy kundipa counseling. Ndakarwadziwa kuti nekuzvibata kwese kwandaive ndakaita ndopiwa chirwere. Ndakaona kuriko kuguma kweupenyu. I was heartbroken. Ndichinyora kudai tete ndiri kuita kunge ndavhura maronda aive akuda kupora. Iye pandakamufonera haana kuita nharo, akabva auya akatora ropa tese taiva positive. Iye haana kuratidza kurwadziwa, akadzokera kumba, ini ndikasara kwamama ndichipora plus miscarriage iya. Mama vangu ndipo pavakanditi wadii kusiyana nemunhu uyu nekuti haana future. Tarisa uone, hauna kana 5 months asi watopiwa chirwere. Munhu uyu hachinje. Asi ini nokutya kuti ndichadiwa nani ndaane chirwere, ndakashingirira kudzokera kumba kwangu plus ndaive ndisingadi kushungurudza amai nekuti munhu ane chirwere chemwoyo plus BP. Saka hapana kana imwe hama yandakaudza zvekubatwa chirwere changu kunze kwamama chete. Ndakadzokera kumba kwangu ndokugara. Unhu hwake haana kuchinja, asi semunhu aida imba yake ndaishingirira. Ndakazobva imwe nhumbu futi, asi ndaingoti zvichanaka. Iye akamitisa vana 2 from different mothers, ndikapiwa vana vaya kuti ndichengete. Ndakachengeta, asi musikanzwa haana kusiya kusvika mugore ra2022. Akaita imwe girlfriend kusvika vaita mwana vese. Ipapo ndakarwadziwa, ndikaona kuti ndini ndinenge ndiri kushandiswa nemunhu uyu. Apa ndisina mwana, ndakazomusiya 2023. Ndakona kuti ndiite life yangu pane kuswera ndakagarira mahara. Mukadzi wacho aindituka kuti ngomwa ndairwadziwa,
asi wekuudza ndainge ndisina. Ndaitya kuti ndikaudza mai vangu vanorwara nechekare, saka ndairwadzwa ndega pasine kutaurira mutoro unorema. Ndakazozvipira ndikasiya imba yacho ndikaenda kumba kwangu. Ndakatsvaga basa ndikatanga kushanda hangu basa remumba. Muna Dhisemba gore rakapera ndakaenda kumba, saka ndaive ndisina mari yakawanda. Ndakatengera my siblings hembe, imwe ndikatenga chikafu cheChristmas. Baba vangu vakabva vandikumbira mari, ndikavaudza kuti handisisina nekuti ivo vaida kutenga doro. Ndakarohwa tete, ndikatukwa kunzi ndosaka wakasiya murume. Ndinorwadzwa nemashoko avo sekuti ndakasvika pakubvunza mama kuti ndivo baba vangu here. Dai ndisina kufanana navo ndaiti pamwe handisi. Ini chai handina kana kuzvitengera chinhu wani nekuti mari yacho yaive isingakwani. Ndakatengera vadiki. Upenyu hwangu hunorwadza nomwana nowati unoshayawo kuudza zvinoremera mwoyo tete. Dzimwe dzenguva ndinosvika pakuzviblema kuti pamwe dai ndakaitawo mwana handaisvika pakuitwa chikorobho, so ndinorwadziwa mwoyo mangu mune bundu. Gore rino muna Juni ndakarwara, plus handiwanzoenda kumaperiods mwedzi yese ndojamba. Saka ndakati ndimbotariswa kukiriniki. Baba vakabva vati vari kuda mari, nekutya kutukwa futi ndakavapa. Kana kumbondibvunza kuti ndava sei, chavanodai mari yangu chete, zvekuti dzimwe nguva ndombobatwa nemweya wekuda kuenda kure kwavasingandioni. Zvinhu zvacho zvakawandisa tete. Kubva 2023 handina kupinda mune imwe relationship. Ndikaona mukomana akada kuenda neni kudate, anobva angotanga kundiignore. Apa ex-husband inenge ichidedzera kuti uchadzoka wega kwandiri, nekuti mazuva ndakatanga kugara naye ndakaona zita rangu rakanyogwa mukadhi rake white zvakasungwa. Ndikazoendeswa futi kune umwe muprofita wenguo tsvuku, ndikanokoreswa ivhu yetsoka yangu neyake zvichinzi ndokuti ndibate mwana. Ndakaita zvakawandisa tete, kuendeswa kumakomo anoera ndichinzi ndite mwana. Apa nepfungwa dzeudiki ndaiitira murume iyeye aiva asingagare pasi, saka handichazivi kuti ndizvo here zviri kuafecta marelationship acho zvimwewo. I don't know, ndingori munhuwo no mwana no what. Handizivi kuti Mwari anondinzwawo here kuchema kwemwoyo wangu. Handina kubvira ndambofara ini, asi vanhu vachindiona kunze vanofunga kuti zvese zviright, asi mumwoyo mune bundu. Zvinoitika mulife mangu zvakawandisa. Matambudziko acho anorwadza. Ndaneta ini ndakungoti hameno Mwari, kubva ndiri mudiki ndainamata, chero nanhasi ndinonamata, ndinofasta, asi no change. Masikani ndinawo hope ekuonekwa sei ndaibva nhombo, asi anongoti normal. Mazuva ese aya ndaizvisimbisa, asi apa ndasvika pakuneta, pakuremerwa musoro nechest zvakundirwadza. Nguva zhinji ndochema nelife yangu. Ndotya kuudza kana hama dzangu kuti ndinosekwa, kuti wane chiwere, kuti ndiudze amai vanoremerwawo, so ndopedzisira ndachema ini. Pandakaenda kumba kunoona mama, ndipo pavakandiudza kuti paya pawairohwa handiti waiona kuti tete vako vanenge vabva pamba, saka vaisiya vamwaya mushonga kuti ina baba wako tirambana. Ndosaka iwe ndai kuti utsvaire mumba. Hanzi ivo vakanzwawo nasekuru vavo, hanzi ndosaka iwe waizorohwa mushonga iwowo. Ndakarwadziwa kuti saka mama vaitoziva chaikonzeresa kuti ndirohwe, asi vairamba vachiti pese pabva tete sister yadhedhi ndonzi tsvaira manheru acho ndorohwa. Hanzi vaiprotecta imba yavo, asi havana kuziva kuti kundiudza izvozvo vari kuramba vachidyara bitterness mandiri. Ivo vakati dai vari ivo vaitsvaira ndivo vaizorohwa. It's not fair. Ndine maquestions akawanda muhana mangu. Chandingangotaura kuna Haidhi ndechekuti nefamily yakadai, this is a very toxic family. Mama was doing whatever she was doing to protect herself from your dad. Your dad havana maboundary. Iye zvino muri munhu mukuru akaroorwa akatodzoka kumurume, but your dad still beats you because vari kuti ndipe mari. Mari inobvepi? Handiti vakaramba kubhadhara school fees kuti mudzokorore. Saka mari yavanoda iri kubvepi? My sister, what I can say to you is, at some point, it's good to love people from a distance. Love them at a distance. Ndokundorevesa nemwoyo wangu wose. Pakadaika munhu zvigarire kwaunogara, kwaunoshanda ikoko zvigarire. Kumba tozoinda 5 years later kana kusina kufiwa ndizvozvo. Because unotoona kuti the more you interact with these people, the more they hate you, kukugwadzisa chaiko. Saka I'm very sorry for this. Alright, pane mukoma vakatumira nyaya yavo vaitaura nyaya sepatina vachiti nyaya yema-DNA chichichi. Alright, vazotumira nyaya yavo manje. Regai tiverenge nyaya yavo iripi iyi. Tete makadini, ndinotenda nekuposta nyaya dzedu kwamunoita kuda tingarerukirwa mumwoyo nekuti zvinonetsa zvizhinji. Vazhinji tiri kubatsirika. Tete nyaya yekuma-DNA ndakainzwa uye ndichaita sekudaro. Ndinoda kugadzirisa pekuti musi wakabviswa mimba ndopatakapedzisira kuonana, hatina kuzoonana zvakare in person naSepatina. Pandakazobata kuti aive neboyfriend iya musoja, paive pafoni.
mimba akazoita after a month, mushure mekubvisa yekutanga. Zita ndicharamba ndiri AD zvekare. Ndichambojamba mumaconfessions akaitika pakati pese apa, ndombomhanyidzana neandofunga kuti ane chekuita kubva pakabviswa nhumbu naSepatina. Confession yanhasi yakamira yakadai tete. Ndakataura ndikati I'm a professional athlete. Fast forward, ndava ne3 years ndichigara muno muSA. I'm 32 years of age. Ndakaita accident last year muna June. Ndiri kutraining tete ndikadislocata left knee joint. Mushure mekunge ndasarwa ne2 weeks kuenda kuresi. Zvese zvikabva zvashaya basa. Ndakaendeswa kuchipatara, vakaitawo zvavaifunga zvingabatsira kupora kugumbo, asi hazvina kuita saizvozvo. Ndakapedza gore rese zvakangodaro tete. Ndikazowanawo imwe shamwari yangu wataitraina naye akanzwa tsitsi. Ainge ari dokta pane chimwe chipatara, akandiudza kuti aizondibatsira kunge ndichirapwa kusvika ndapora tete. This year muna March ndakadanana neumwe musikana zvakare, sezvo ndainge ndagara chinguva ndisina kumbodzokera kumusha kunoona mhuri nekuda kwenjodzi yainge yandiwira. Asi yaive isiriyo excuse, asi ruchiva rwainge rwandibata. Musikana uyu ndichamuti Rudo. Rudo aiva musikana akasvonaka pameso nemuviri. Ndakadana naye mushure mekunge paitwa group call namainini vake ndovaiva shamwari yangu. Group call yakaitwa tete, vamwe vose vakadonha-donha mushure mezvikonzero zvakasiyana-siyana. Takasara tiri 2 pacall, ini naRudo. Sevanhu vakanga vatanga kutaura vese zuva iri, takangotaurawo dzimwe nyaya kusvika pakuvata. Ava mangwana acho Rudo akandifonera. Ndakashamisika since yaiva first time yake kuita direct call. Takataura asi hapana chisvino chakataurwa, asi ndainge ndangoona kuti uyu ari kuda nezvangu. Zuva rechitatu akafona zvakare. Ava madeko ndikataura naye kusvika ndazomuudza kuti ndainge ndamuda. Haana kumbotenderera hake. Akangonditi pese pandaitaura newe wainge watoba mwoyo wangu kare. Yangu yekudiwa itete, handina kuziva kuti ndainge ndabata kumeso nemaoko ane mhiripiri. First week ndichidana naye akataura zvainge zvakaipa pamusoro pamainini vake kuti ndivaite munhu akaipa, asi takava nekunetsana kuti sei zvadaro ini ndakakuziva through mainini. Akanditi ndivabhloke ndisataura navo sezvo aiva munhu akaipa, hezvo kwani kwaiva kuvigiridza mabasa ake akaipa. Fortunately naRudo taigara pedyo 13 kilometers away, handichatauri nzvimbo kuda pane vekuziva. Second week takaronga kuti taizoonana kumall since pamba paishanda paive pedyo nemall. Zuva rekunoonana rakasvika, aiwa tose takafarirana kunyange kwaive kutanga kuonana. Rudo handina kumuvanzira kuti ndaiva ndine mukadzi. Akati zvose zvaive zvakanaka chero ndamuudza chokwadi. Akati aizova nebasa neupenyu hwangu kusvika ndaita right, zvizhinji akanga asina basa nazvo. Ndakati aiwa ndokugara murudoka uku. Ndakambozama kumuudza kuti iwe une zvaunoda semunhukadzi kubva kwandiri, asi handikwanisi nekuti handisi kuenda kubasa. Asi zvose kwaari yaiva nyaya yakatongwa kare. Akanditi don't worry, I'll try my best to make sure you feel better, sezvo aishanda. Rudo aindiitira zvese zvandaida. Handina zuva rimwe chete randakaburitsa mari ndichipa Rudo tete. Kunyange kumhuri yangu aiva supportive tete kana paine zvaidiwa kumusha. Since Rudo aigara kubasa, akaronga kuti paofu yake aizouya achindiona kumba. Zvisinei that weekend I was alone at home. Mukoma namaiguru vainge vaenda kuZimbabwe. Aiwa musikana akauya kumba weekend yose tikafara sababa namai, sezvo taive kuhanimunhu yedu tega. Takatanga tichadzivirira tete zuva rekutanga, repiri munongozivawo zvinoita miedzo. Takarara pasina kudzivirira since ange aona maresults angu ekuchipatara, akava nekuvimba kuti ndainge ndisina chirwere. Wiki raakuda kunopera mushure mekunge tarara tese, ndakaita video call ndikataura naye, asi ndoga ndakaona kuti pane zvainge zvava kuitika, sekuti ndaiziva masymptoms emunhu ane mimba tete. Ndakamuudza pakarepo kuti ainge ava nemimba, asi akazama kuzviramba sekuti aiziva hake chinangwa chake. Ndainge ndadanana netsotsi tete. Weekend yaitevera takaenda tose kumall, akatenga pregnancy test tizoona zvaizobuda pamaresults. Rudo akaramba kutesta tiri tose pamall paya, akatsika-tsika sekuti nguva yainge yapera ava kumhanya kudzokera kubasa. Ava madeko akaita matest through video call, asi maresults aive negative. Ipapo ndakava nekakuti nyevonukei mumwoyo, asi uko ndine kakutya zvakare. After 3 days tete, ndakaona hapana chachinja kuna Rudo, sekuti ndakanga ndoda kugara ndichimuona ndichinatsoona kuti ichokwadi here. Ndakamuudza zvakare Rudo, une nhumbu
akamboda kuramba asi zvakanga zvava pachena. Akazobvuma hake papapaya akazotaura chokwadi kuti pakutanga aiva anyika test iya mumvura. Tete, ndakaperera kuti taizoita sei nepamuviri apa sezvo ndaisashanda tete uye zvakanga zvisiri pakuwirirana. Ndainge ndomutyirawo zvakare kuti basa rake raizomuperera kana achinge azivikanwa kuti ndozvavapo. Akanga andiudza background yake nemo saka akanga ava netrust mandiri. Background yake yairwadza tete asi kungoti munhu akanga aine mission dzake. Ukuwo kunyange basa raizomuperera akanga asina kwekuti aizonogara zvakanaka sekuti akanga asina ukama hwakasimba nehama dzake. So option yainge yasara kwaiva kunditizira tete apa ini ndiri kutochengetawo semurwere kuitira pese pandaienda kureview kuchipatara. Unfortunately pfungwa dziya dzowakaipa dzakandibata tete asi hana yangu yakandirova ndisati ndaita izvi. Ndakafunga zano riya rekumashure reabortion. Ndiri munzira kubva kunomuona ndakaona post yeabortion tete ndikatora namba paya. Ndava kumba ndakataura naye tikaonesana nematambudziko ataizosangana nawo. Akambozama kuramba tete asi ndakamunyengerera kusvika abvuma ndikamuvinza kuti ndaisazomusiya. Ndakava nekamufaro pamwe nekurohwa nehana kuze kanga yava kuita sehabit tete zvekuti vese vanondiziva vanoziva kuti ndine good character. Ndainge ndogara zvichiuya mupfungwa kuti ko ini zvandava kutoita rekodhi yekubvisisa vanhu mimba. Kwaingova kupishana kwepfungwa dzisina anopindura. Rudo akarwara almost 3 weeks after abortion. Akapiwa off ndokuzoita zvakanaka akadzokera kubasa zvakare. Takawirirana hataizoita zvakare mistake yakadaro. Sevanhu vanga vokuziva zvavari kuita. Tete Ruda aiva munhu aida bonde zvakapfurikidza. Pamwe pacho ndaitombozvibvunza kuti zviri zvega here uraiva dhimoni. Regai nditi pamaawa mashoma ataionana aitarisira kuvata katatu ukana panguva imwe cheteyo. Kana huri usiku yaitwa ngozi yapinda mumusha chaiyo. Rudo akazoita Red Cross online course muna July. Akati aizoda kuenda kugraduation. Ndakamubvunza kuti aizoenda nani. Akati aiva asina kuenda naye. Hama dzake dzainge dzaramba kuenda naye. Izvo kwaiva kunyepa kuti aone nzira yekuti ndaizomuperekedza. Zuva regraduation rakasvika tikaenda tese yaiitwa kuPretoria. All the bills were on her. Iniwo kumba ndainge ndasiya ndanyepawo kuti ndainge ndaenda kugraduation yavamwe maiguru vangu vaisazikanwa kwandaigara. After graduation Rudo akati hatisi kudzokera kumba, we have to book somewhere kwataizorara usiku uhwo tozoenda kumba mangwana. Aiwa takaita saizvozvo tete tikabhuka imwe lodge. Fume umwe neumwe akananga kumba kwake. Kwasara 2 weeks kuti tipinde August basa kuna Rudo rakapera. Akanogara kwamainini vake. After 3 days akabva awana basa parestaurant. Wiki risati rapera zvikanzi ndanzi chimbomira cause passport yako iri stamped out. Weekend yacho akauya tikaona tete asi takadzivirira. Ende ndiko kakava kekupedzisira kunge ndichisangana naye pazvese. Ukuwo madays angu ekuti ndichienda kuchipatara kuoperation akanga ava kusvika. Ndasarirwa nezuva rimwe kuti ndichinoadhimitwa. Rudo akati aizoda kundiona asi ndaisakwanisa nekuti ndaida kuzonotora vana kuchikoro. Ava mangwana acho makuseni around 5 akandisendera message achindiudza kuti aiva nepamuviri zvakare. Hano yakarova asi chekurovera pakanga pasina nokuti ndaiziva neumboo hwakakwana kuti takadzivirira. Ndakamuti ndaizopfuura neko ndichimuona ndichienda kuchipatara tete asi akaedza nepese paigona kuavoida kuti ndisazomuona. Ndasvika kuhospital ndakaita matest ese asi BP yainge iri abnormal load tete. Ndakapiwa counseling sekuti vaifunga kuti ndiri kutya operation. Izvo bodo dzaivawo nyaya dzangu naRudo. Ndakaita 3 days in hospital before operation. A day before operation, it was on Thursday 11 August. Ndakamuti tenga test uone kuti chokwadi. Akaramba akati ndiri kuziva kuti ndava nemimba yako. Handina kuda kumupikisa tete sekuti ndakanga ndatanga kuora mwoyo kuti zvaizoita sei isu takadzivirira. Semunhu ainge atova nehasha, ndakamuti kana iri yangu bvisa zvatakawirana unozviziva. Akambotsika-tsika. Sezvo zuva raitevera ndaenda kutheater, hatina kukwanisa kutaura sezvo iniwo ndainge ndakatodzimwawo. Zuva rinotevera akazondiudza kuti ainge abvisa nhumbu zvakare. Zvakandidya mwoyo kuti wai zvinhu izvi zviri kuramba zvichidzoka mulife mangu. Ndakazobuda muhospital 3 days after operation. Zuva randakabuda muchipatara ainge andiudza kuti awana basa kuPretoria. So kubasa kwaienda aizomutumira mari yekuenda kubasa. Okwira mataxi kwakuenda. Akaita saizvozvo akazofona achiti ndasvika. Indakanga ndofarawo kuti -1 problem nokuti akanga ava kugara kure neni uye ndakanga ndakumuavoida kutaura naye.
ndopakatanga kunetsana. Akati ave newiki ari koko akatanga kuti ndiri kurwara but hauna keleni. Ndikamuudza kuti ndakakuudza one my condition handikwanisi kunge ndichikusapota, but on a side airevera communication. Akazosvika pakuti ndakuudza hama dzangu zvakaitika kuzowa kundiavoida kuzowa kuita right. Ndikati ita zvawafunga, kana ndainge ndakakubatira banga pane zvese zvaitika. Akazoti ainge audza mai vaishandira zvakanga zvaitika kuzi aiti ari kuita continuous bleeding. Akati akazoenda kuchipatara akanzi wakapiwa wrong abortion pills, so unofanira kubviswa chibereko nekuti chiri kudyiwa. Kwaiva kutaura kwake zvisina umbowo uripo. Mubvunzo wangu, waizobvisa nhumbu yausina kutesta sei? Asi zvose izvi zvaisava nemhinduro. Tete, ndakaona upenyu hwangu huchirwadza nekuda kwezvandainge ndapindana nazvo. Ndainge ndisina zororo mupfungwa. Ndakatanga kuignowa mbijana mbijana, asi paisava nezororo. Ukasapindura aifona kubloka kumba aikuziva tete. Ndakaona kushanduka kweupenyu hwangu kuita kunge nyoka chaiyo. Tichikunetsana kudaro, fortunately mainini vake vaya vandainge ndabloka vakandibvunza kuTikTok kuti why nhamba dzangu dzaisaita, uye vainge vamboondiona ndakaiswa pamastatus naRudo achiti get well soon. Ndakangoti maybe pane something zvakaitika, mira ndikusendere message. Ndakaunbloka paya ndokutanga kutaura nawo. Zvisinei ndakabva ndasangana nawo nediscussion yaRudo yaitwa mushure mekunge anyepera hama dzake kuti ndaida kumuroora muna December, uye ndaive mbinga yemashuwa tete. Pandakasvika kutaura chokwadi chese zvainge zvaitika. Ini handina kutozivawo kuti hama dzake dzaitoda kuziva nezvangu kuti ndainge ndashinga here kumuroora neunhu hwainge ainawo. Ndakaudzwa zvese maererano neupenyu hwaRudo nezviitiko zvake zvese zvainge zvamuparadzanisa nehama dzake. Gumbezi rakanga rasarira kwandiri tete kufuka kana kuwarira chokwadi ndakanga ndava nacho. Ndakafunga kuti ndaizomuramba sei. Ndakagugula positive picture painternet tete ndikamusendera kuti ndo zvakanga zvavapo, asi akazviramba akati taizoita matest futi sezvo kuriko kwaakange ava kushanda. Ndakaita hasha dzenhema tete ndikamuudza kuti zvawaida wakazadzikisa handichakude, asi akaramba achiita naro. Fortunately mainini vake vaiziva mukomana vainge ambodanana naye, vakarambana nenyaya dzekusagutsikana, but uyu akanga akuretwa mari ndokubva ablokewa. Unfortunately mukomana uyu aivawo nemanonzo aRudo. Mainini vaya vakandisendera zvese neconversation yainge yaitwa kuti akasabhadhira mari iyoyo aizoisa panoonekwa nemunhu wese. Kusaidi kwangu ndakafara sezvo ndainge ndawana zvombo zvekumurwisa. Ndakamusendera akada kuramba achiti ainge andisendera panguva yataiwirirana, asi zvaisameka sense. Akatanga kundithreatena dzakange dzangova nharo dzejuru kuda kuruma parisiri kuona. Ndakamubloka kumasocial platforms ose, ndipo pakapera kutaura kwangu naye. Sisi vake vakazondifonera vachitaura kuti kubva zvakanga asiya basa rekutanga riya haana kuzombowana basa futi. Aibuda mubanana 8 sometimes na10 odzoka kuma10 PM or 12. Aiuya achipikwa pagedhi, zvino zvakazoita kuti vatadze kugarisana naye. Vakazama kugara naye pasi kuti vamutsiure, asi zvose zvaiva zvisina ani anonzwa. Pose pandainzi ndabvisa nhumbu dzechipiri paya dzaiva nhema. Hameno zvaizviitirawo. Pakanzi ndaenda kubasa kuPretoria akauya akapikwa around 7, ndo pakapedzera kuonana nehama dzake tete. Murume uya aiwa muridzi wegraduation, hanzi ndiye akauya akamutora tete. Handizivi kuti musi wegraduation indainziwo ani sezvo vaidanana. Last week akazosenda message nenew number achiti aida kundiuraya handipfuuri November. Zvisinei nehasha ndakadeleta message iya, asi ndakazomupindura kepiri ndokupedzisira kutaura naye. Kunyange zvazvo ndainge ndamunyepera kuti ainge andipa chirwere, ndakafila guilty. Ndikamuudza kuti pamaresults aya ndainyepa, asi nekuda kwezvawakaita hataizoramba tichidanana hedu. Right, guilty yangu iri pakuti komweya wewe kubvisa mimba asi unodaidza umwe mushure mezvakamboitika here. Kweniwo inga ndainge ndashingira gore rose ndisina kuita kumbopanze, asi ndinoona kuti Satani akanga atogadza choto pandiri zvichindipinza matope. Handitozvidiwo, asi zvinongondiwirawo. Mukuzviita zvinoita sezvinonakidza, asi zvine muripo. One sin may lead to another sin. Zvinopedzera zvatiurayira upenyu hwedu. Ini ndinoreurira kuchiita mudzimai wangu, kuuraya pamwe neupombwe. Zvose zvinofadza nyama ndakaita, but panguva yandinogara pasi kurevisa my life, ndinova nekuzvidya mumwoyo kokoro. Paya ndakataura ndikati even ukama hwangu naMwari ndinoona sehuri kure. Pandinoti ndava kuda kutanga upenyu hutsva, zvinombondimomotera
kuda kundiwisira pasi chaiko. Dai Mwari vandiregerera, ndinotoda kunge ndichida kunamata, asi unoshaya chokutaura nekuda kwezvandakabata. Hama wee, Satan is working extra time kuti atiwine. Ndiye oga anoziva kunaka kwakaita denga. Chaiva chishuwo changu dai ndadzokera panguva yakare ndisiye zvakaipa. Chivi chinotapira asi mugumu une mubayiro. Ngatikoshesei zvatakapiwa naMwari uye zvatakasarudza nemwoyo wese tikapikira. Hakuna chiriko kunze uku kudzinganisana nemhepo chete. Dai Mwari andiregerera, I don't think it will happen again in my life. Not nekuda kwangu asi nesimba raMwari. Ndoziva upenyu hwandakaita, asi chivi kana uchichiita hakuna chakanaka chaunofunga. Pane nguva yaunofunga kuti ndazowana rudo, asi unyengeri chete. Hapana chaunokuhwa kubva muchakaipa, asi matambudziko chete. Chipambi chakasvika pakubreaka that strong bond relationship yaiva pakati nemudzimai wangu neni, nekuti attention yakanga yava kuperera kuda rudo. Kusvika pari nhasi, mhuri yangu ndoida tete, asi rudo chairo rwava kuti netsei zvakakonzereswa neni. Dzimwe nguva ndinozama kuda kuti nditaure naye, asi it seems like somehow akaora mwoyo neni, kunyange asina hake chakambobata panyaya yarudo yose. Kuti ingava nyaya yasapatina hameno, chishuva changu kudzokera pataiva kare nekusiya zvakaipa. Nawo ndiri kuzama tete, asi mwe mfungo inopota chindiwisira pasi. Ndisigakanga mukutenda kune vese vane mapositive mind vachandibatsira. Ndipo palast chapter yeupenyu pandiri nawo ndakamirawo zvakanaka muupenyu hwangu. Zvizhinji ndichataura zvakaitika mushure menguva yekusasiva. Pandanga ndichiverenga nyaya iyi, mukoma vari kuti iwo from day one vakanga vana rudo this weekend. Family panga isipo, mai guru namukoma vasipo, vakanga vana rudo. Next week mukoma vakafona vakati rudo nenhumbu. He is the one, ndotoda sekuti ivo hake munhu anga achifila guilty, but vakaimplanta pfungwa iyoyo muna rudo. Kubva ipapo rudo akatanga kuti ndine nhumbu. Rudo haana kana musi one wakamboita nhumbu. Musikana wemunhu akangwara. Ende mukoma vasikana vanhu vakangwara. Vasikana zvavanoita vanogona kutenga pregnancy test chaiyo, vagonokumbira munhu wepanext door kuti aitire weti kuti ibude iri positive. Kubva nhasi hanzvadzi dzangu, ndoda kukuudzai, kana musikana akati ane nhumbu, imimi garai murumu imomo, aite weti mubate chibhodhoro, muripo mutest. Ndo zvoga zvandingakukuudzai, because ndabvira ndatongoona kuti nyaya iyi kwairi kuendaika haisi kufamba zvakanaka. Alright, saka ngatingosiyai macomments, because vari kuti ivo right now relationship yavo naMwari yakabreaka, relationship yavo nemudzimai wavo hapana, like everything is just falling apart. Vanoshuvira kuti vamutsire relationship yavo nemudzimai wavo. Tongorangaridza nawo zvakare kuti date of birth rako unoriziva 11 March 1987, 5 April 1960, asi date of death tozoriziva musi. Iwe hautoriziva, haufa wakadoriziva. Isu tisu tinozoriziva vanenge vasara. Zvichireva kuti date of death musi uyu uchasvika, whether we like it or not. Mungati vatete vanotaura saka kuti kudii, but that day is coming. Ngatigadzire exit yedu. Unenge wararama upenyu hwakanaka chaizvo wozoona munhu wovigwa nezvimwe zvikofini zvomuti wenyemba. Aiwa, we need money. Kune vanhu vari kuUK, vari kuAustralia, vari kuCanada, vari kudiaspora. Those in the diaspora, ndoda kungokubvunzai kuti what would happen to your family nhasi ukamuka wakafa, especially vasikana vechidiki vaya vakaenda vari ari one. Nhasi ukamuka wakafa, chii chinoitika kufamily? Ngatigadzirisei upenyu hwedu, ngatitorei diaspora insurance. We also communicate with our family members kuti mama, ini ndine diaspora insurance in case anything happens. These are topics that we don't want to talk about. These are topics that we don't want to talk about. It's taboo. We don't talk about the day I will die. But prepare your family. Isusu hatitombozivi kuti UK street yakatarisa kugauti yakatarisa ukatotangira papi. Prepare your family. Police number yangu yakati ndine diaspora insurance. If anything happens to me, God forbid toramba. Asi turungoti in case something like that happens. Anditi saka ndurungoti siya link mu comment section mungo clicker. Motaura one vanhu kudiaspora munzwe kuti zvinofamba sei. Anditi okay, regai tipinde munyaya inotevera. Good evening, I'm a lady aged 24, background of my childhood yakadai. Mai vakashaika ndine 9 years. 2010 vakafa zvisina tsarukano, vakarwara kwemazuva 2 ndokufa. Ndakanogara kwababa mukuru kusvika ndava kuenda form 1. Kubva grade 4 I was raped nemwana wababa mukuru. Everyone knew about it, but ndaingonzi ndiri munhu asingatendi. Is that how I pay them back for kundichengeta? Ndairohwa even pasina reason, but I got used to it. Zvekuti ndaive ndoona sezviri normal. Ndakatomboenda kuholiday kwatete and I was raped by my cousin. Handina wandakaudza. It felt
normal. I went to Mount Selinda Chipinge Secondary, but zvechikoro zvakaramba. I was very suicidal kusvika ndadzingwa chikoro. Kungopinda mumascience lab umo ndaimwa zvese zvima-acids zvema-experiment. Ndadzingwa vatete vangu vakanditora kwaba mukuru kwaisaendeka because neighbors had reported them to social welfare. I was abused zvaionekwa nemunhu wese. Then ndiriko tete, she was toxic. She had favors. I was ungrateful kuchengetwa. Asi everyday uchibva kuchikoro waitombogara pagedhi uchizeza kupinda. Ndairohwa kana kupimirwa chikafu chekuba nemuzukuru wavo aiva grade 5. A lot happened in that house. Sexual abuse which everyone turned a blind eye to. Fast forward 2021, I had 14 points. I wanted medicine. I ended up doing biomedical engineering because of my points mashoma. I did my first year. I forgot to mention grade 7 ndakaita nhumbu for mwana wababa mukuru, ndikaitwa abortion, tikaisa mwana muswimming pool, maingogara marara. Nobody noticed. I was grade 7 holiday. Fast forward 2021, after first semester, I did distinctions 9 essay. Vanhu vakati aiwa anozobudira kupfuura vamwe. I dropped out ndikatanga kushanda mushop ndichisevha mari yekuti ndidzokere kuchikoro. It disappeared mumba tiri 2 nemuzukuru watete aiva form 2 then. Ndakaita hasha ndikamurova. Ndakagarirwa dare ndikanzi ndiende kumusha kuna baba kwavaigara mudongoremba. My dad loved me, I believed. Vaidzawo nepavanogona chero zvaizoramba. We had no relationship semunhu wandisina kukura naye. Ndakaiswa mubhazi kuenda kuchipinge. Makuseni acho dedhi vakanochera mvura ndikatiza back to Harare. I had no plan kwandaive ndawana basa remumba. Vakandiramba. Handisi munhu anoshoreka. Ndakanaka uye chimiro chiripo zvetete. Ndakapererwa. Ndakanogara paParerenyatwa hospital ndichinyepa kuti ndine murwere. Kudya ndaingomwa mvura for 3 months. Ndakaonda kuita mabhonzo. Ndakazowanawo munhu wandakaudza akati bho kune kwaiziva kwaidiwa munhu. Ndakanoshanda kuMorris Depot police camp muya 2 months pasina pay. Misi vacho vakazonyepa kuti wandibira ibva. Ndakabva ndikadzokerazve kuParerenyatwa ndichingovatawo mutende. Vamwe ndichiti ndine murwere for a month. Ndakazowana kumwe ndokuenda kunoshanda ndokuzowana mukomana asi problem aita manduzu tainofuridzirwa mishonga. Fast forward 2024, kubva zvandaive ndatiza kumba handina kudzokera asi baba ndaitaura navo ndichiisawo zvimari paEcocash paying fees yeLittle sister yangu. September 13, 2024 pakauya call yekuti baba vainge vashaya. Ndakakwira bhazi ndokuenda. It was on a Friday. Ndakasvika Saturday 4 AM. Ndakubvunza coffin. To my surprise, funeral yakanga yatoita vanhu vatodzokera kuHarare. Ndikabvunza vainge vafa nei, kwai vakafira kuhope. Hembe dzakapiswa, apa ndaidawo remembrance. Takarwa, tichirwa hembe dzaibvira moto. Ndakarwa nemwana wababa mukuru wekundirepa. I got triggered. Ndikamubaya nebanga pagumbo. I got banned by everyone. Fast forward, this year in August, pakaitwa nyaradzo, I was not invited. My little sister committed suicide kwatete kwaigara. I suspect she was raped too. Funeral yakaitwa, I wasn't invited again. I'm working as a maid. Life haina direction. Chinobatika hapana. Ndakazomboita second year, had distinctions again. Mukomana wemanduzu akatomboda kuroora, asi ndopakashaika baba. Ana baba mukuru vakati auroorwe tiri pakuchema. I even clicked more with the guy panyaya dzekunganga because I wanted to know what happened to my dad. But handizivi chii chakaitika. Patakaenda kuma-intro first time, there was this cousin of mine. Ameno vakalinka sei, ndakazongoona manudzu ndokurambana kwedu. Ukubasa rakambopera, ndadzwa ne-on and off, kunogara kuParerenyatwa, I have no one. Izvezvi ndakawana rimwe. December asvika my bosses aku-UK for holiday. Whole December, ameno ndichaendepi till January. Life yacho haisi kubatana, but I'm grateful. Nepandakapfuura napo. I tried to kill myself multiple times zvichiramba. Hama dzamai dziriko, asi mai vakashaya 2010. No phone call, nothing to check vasukuru. Ndasvika pakunetawo nekutsvaka vanhu. Saka ndazobvunza kuti imi saka mabhosi enyu abvumi here kuti mugare pambapa muna December. Vakati aiwa havazviiti, ndanzi nditange basa muna January. Ndikati aiwaka, so you need to also start looking for your room yekugara, even location, because hamungaiti life yekunogara kuParerenyatwa since you are working. Saka ndonyaya iripo iyi. Vari kungotaura kuti munoona kuti vana vazhinji vanokura upenyu hunorema
zvekuti mwana anoita madistinction, mwana anobatwa chibharo, nobody says anything. Kusvika vanhu vagwa ubayira nemapanga, little sister yakakomita suicide. Unotoona kuti mamwe mafamilies ari dysfunctional. Tinoshuvira kuti ingadai maparents Mwari achitichengetedza semaparents kuti tinge tiripo tichiona vana vedu vachikura. Regai tipinde munyaya inotevera. Alright. Nyaya yakanzi hai tete mamo. Tisati tambopinda munyaya, handisi mamo. Chekutanga ndinoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu, ndichingoti dai Mwari akuitire zvakanaka. Ini ndanyora nyaya yangu haisi confession hayo, asi ndikutsvakawo basa chero remumba, asi ndingafarawo ndikawana rimwe risiri remumba. Handina mapepa andinawo kusanganisa birth chairo tete. Ndakakura upenyu huri nani. Tichangopedza kunyora grade 7 ndo pakatanga kuoma upenyu. Baba vakangotifuratira same nehama dzekwamai. Taingova 2 nesister yangu. Ini ndini mudiki. Sisi vangu vakaedzawo nepavaigona napo kuti ndiende kuchikoro. Handina kuzopedza hangu. Vakazotizirawo mumufesi wavaifambidzana nawo. Asi havana kundisiya. Vakaenda neni, takagara kusvikawo shoko razosvika kuna mudhara ndokuzonotitora kwavakaita. Asi handina kumbogara navo nguva yakareba. Ndakabva ndadzoka kumba kwesister yangu. Apa ndaisaenda kuchikoro. Ndokudzidzisawo mabasa emumba. Ndokutanga kushanda mumba at 15 years until now ndine 20 years. Kushanda ndinoshanda hangu, asi ndine problem yenzeve, handinyatsonzwa. Vakuru vanonditi ndakazvarwa ndakadaro. Kuchikoro ndaienda ndichinodzidza ndakadaro hangu. Ndakambounganidza mari, ndikamboonekwa nemadhokota ndikanzi pane kamuri kadiki. So ndakanzi ndofanira kushandisa hearing aids. Mari yacho yataura yakawanda. Alright, saka vari kungotsvaka basa, like she's looking for a new job, especially kana kuri kuti mune dzimba dzamunoda kuchengeterwa. Alright, mamukasei tete please hide me. Ini hangu handina zvakawanda, ndokumbura kungobvunza kuti family kuti ndodii nekungorota ndichirarwa. Ndaneta ini tete mazuva ano ndakutoti ndikarota ndichirarwa mudumbu mangu munondirwadza. Dumbu rangu mukariona ndoita like munhu ane nhumbu, hapanawo zvandingaitawo here ndibvise tsvina dzandinoiswa idzi tete. Apa kuroorwa kunetsa. The more I pray nazvo ndiko kunyanya kwazvo. Ndaneta ini please hide hama dzangu dzakawandisa pano. Veduwe kwanzi ndokumburawo mundibatsirewo. I don't know kuti kwai varongoti vanorota vachirarwa zvino zvino dumbu ravo rakura. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete makadi, ndauyawo pano ndichiita zvimwe pada mungandibatsirawo problem ndakatarisana naye. Mugore ra2006 ndakanyora O level yangu zvakanaka zvinenge. 2007 kutanga kwaFebruary results achibuda, vatete ndaive ndakadzosera mapepa, ndaive ndakapasisa zvinomwisa mvura. Vanga vati samugore iri vanorangira kuti gore iri ndiro gore rakatanga kuomera vanhu zvinhu zviri economically. Raivawo gore renzara, fuel yainetsa zvakare vatete. Saka vabereki vangu vakanditsvagira nzvimbo paBoys High School tete, vachiti ndiwane kuita focus nenyaya dzechikoro plus ndisanetsekane nezvinhu zvakaita sana transport vatete. Vabereki vangu handivablemi pane zvakaitika. Vaizama kundigadzirira upenyu, asiwo ndipo pakatangira maproblems angu andiri kusangana nawo. Maproblems akatangira paBoys High. Trunk rakatengwa, tugrosari twekutiwo ndinodya kuchikoro tukatengwa. Mazuva ayo tainzi titenge grosari rekudining hall sekuti hakuna chainge chakanakira chimwe vatete. Takasvika zvakanaka pachikoro paya. It was a boys boarding school. Kwava kuratidzwa madhomu nechikoro zvese. Pachikoro apa paiva neumwe mukomana ainzi Gerald. Gerald aiva musenior kwandiri mbichana. Ini ndiri form 5, Gerald aiva form 6. Zvichira kuti Gerald aive muhombe kwandiri mbichana. Imwezve nyaya vatete, Gerald aiva deputy head boy pachikoro apa. Gerald akatanga kuita close kwandiri. Handina kuziva kuti ane chinangwa chainge ainacho. Kuva muprefect pachikoro kwaiva netumabenefits nguva iyoyo. Head boy nemutevedzeri wake vaive nemarumu avo vainge vasingavati kumbombera. Even duty aitwa kuchikoro, Gerald aimeka sure kuti zvinhu zvinorema zvaita senge kutsvaira matoilet okubatsira kitchen staff ndaisaitwa. Mamwe mazuva I'll get extra food. Gerald asi aiva neimwe system yaita vatete, yaita kuti ndive unsettled. Gerald aikurura hembe dzake mberi kwangu, otanga kundibata nhengo, achindibata muviri wangu vatete, kuti ndinoripota kuna boarding master. Ndaitya kuti nyaya iyi kana ikabuda
ndaizoitwa laughing stock chaiyo pachikoro. Chero dai vabereki vangu vaindibvisa pachikoro apa tete, chitegi chacho chaizorapa chakanamirana neni for the rest of my life. Vatete handina wandakazviti bufu nyaya yekusvika Gerald anyora form 6 yake akapedza. Iniwo ndakazoendera mberi ndikanyora A level yangu ndikapedza. Nditoriwo someone in life, asi dambudziko rangu guru nderekuti ndinoda varume kwete vakadzi. Ndikaona murume so vatete ndinoita rimwe zifeeling risingatsananguriki zvekuti ndinonyara kubvuma kuti ndinenge ndiri gay. Ndinotoendawo kuchechi ende vasikana vamwe vanotoda nezvangu, asikana kwete. Vana mufundisi vakatanga vachida kuita matching kudzimara vaneta nazvo, asi handina kukura ndine pfungwa yekuva gay. Zvakatanga nekuda kwaGerald, zvichitanga paBoys High School pandakafunda. Gerald handisati ndambosangana naye mukati meupenyu. Ndakamutsvaga pamasocial media sites ndichida kumuudza kuti akandikanganisira life yangu, akandiabheusa chaiko. Izvezvi handizivi kuda zvimwe idhimoni raakaita pass through. Ndiyo nhoroondo yangu iyi yezvakandiwira pazvakatangira kuboarding. Gerald kwaari ikoko wakandikanganisira upenyu zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera zvakare. Makasimba here vatete? Kana tazogara Satani achise mubhawa, Satani chakatambarara muchechi, chiri disguised as vavhangeri. So zvakaitika ndaipinda imwe chechi yemweya, asi taisagera yedu, taitoroka musoro. Chechi iyi iyo yataitopinda namama vasati vashaya. Baba havo vaisaenda kuchechi, vaizviendera kubhawa vachinomwa doro ravo. Tete mumba medu takaberekwa tiri 6, 3 girls and 3 boys. Saka pandakasara pamba vatete ndakakontinya kuenda kuchechi semaindero andanga ndagara ndichiita namama. Ndava ne15 years Bishop Ncube vakatanga kuita ma-inappropriate actions towards me, ma-actions asingatendere pakati pemwana nababa. Ndinoti baba nemwana sokuti Bishop Ncube vaiva vakura, vaitova vahombe kuna baba nyakundibereka. Vaiva nevakadzi vavo vaviri, muzukuru wavo Grace vaitodzidza naye same class. Vaigona kuti vakakuona vanoda kukumbanidzira pakona, voti musi wandichakubata ndichakupa matwins. Zvikoro zvakavharwa vatete, ndikanoudza sisi vangu zvakaitika pandakaenda kumba kwavo kuholiday. Sisi vangu vakaenda vakanobvunza Bishop Ncube kuti vaizama kuda kuita sei papwere inenge ini. Bishop Ncube vakaramba vakati hapana zvakadaro zvaitika. Ndainge ndarezva kunzva. Tete ndaiziva kuti Bishop vaivanda havo nechigumwe, uye hapana chandainge ndisina kunzwisisa vatete, asi kuti kwaiva hako kuita kwemunhu mukuru ainge abatwa vatete oshaya kwekuwanda nako. Sisi vangu vakadzokera havo kumba kwavo, upenyu hukaenderera mberi. After mwedzi ngasvika miviri ndakatanga kungoita dambudziko rekurwadziwa mudumbu. Mudumbu mangu maingoruma muchiita senge mune chinhu chipenyu chinofamba. Kuchipatara ndakaenda vakati ndimwe Gaviscon kuitira maacids vatete, asi pane kuti situation iite zviri nani, haina kuita zviri nani. Situation yakatotanga kuita bad to worse. Vatete kubva kumunhu akagwinya kuita ndonda munguva pfupi. Chero ndaigara nababa nehanzvadzi yangu, ndingangoti nguva zhinji ndaigara ndoga sokuti baba vanotyira mabhazi, bhudhi vari hasla, so nguva zhinji ndogara dega. Vatete kwaingova kutaura pafoni kazhinji, saka pandaitsanangura kuti ndiri kurwara vaifunga ndezverugotwe rukuda kuema zvaro. Baba vakazopfuura vachindoona kudai vakavhunduka nekuperedzeka kwandainge ndaita. Baba vakavhunduka vatete, ndinoona hana yangu kuti havana kuda kuti dyo, asi mupfungwa dzavo vakafunga kuti zvimwe ndaigona kuva ndakabvisa mimba. Vakafonera vamwe sisi vangu mai Akisha, ndivo vaigara pedyo, vakauya vakanditora ndikaita every test yamungafungidzira, asi chakaonekwa hapana. Chero nhumbu vatete yakaitwa just to be sure, asi ndainge ndisina nhumbu. Kwaiva kuzvinetsa hako, sokuti handina kumbobvira ndaita nhumbu yacho, asi vaida kumeka sure. Kuchipatara hakuna chakabuda. Mai Akisha vakambondikumbira kuna baba vakati vaida kumboenda neni. Baba vakabvuma ndikaenda namai Akisha. Sisi vangu vakatanga kufamba neni kunzvimbo dzakasiyana-siyana, asi zvakasvika pastage yakashata yokuti ndainge ndava kurasa tsvina yeropa. Ndakazobatsirikana nomwe mukadzi aipinda chechi yezviratidzo. Akati achindiona akangoseka akati, komai mwana, makarambirei kuita mai Bishop? Mudzimai uyu akatsanangura sisi vangu kuti Bishop ndivo vaiva muridzi wedare iri, vaida kuti tinotsvaka rubatsiro kwavari. Pandinogara navo vachindisota nemushonga, vachindivhiringa zvekuti ndaizongosenga mabhegi ndoga ndichida kuroorwa navo. Mai Akisha vakafonera sisi mai Maka kupupuma nehasha chaiko
nezvavainge vanzwa. Vatete, mudzimai uya akanditi ndinochera mvura patepu ndoga, vhiniga chena anga agara ati ndiwe nayo kubva kumba nebhaketi nyowani risina kumboshanda. Vakasanganisa mvura nevhiniga iya kwava kuti ndimwe. Ndakanzwa kuda kurutsa, ndakarutsa ndikanzwa kuti pane choda kubuda. Ndakagomera kwabuda hove mbishi, hove mbishi, hove menyu. Hove yaifamba yaitiwa neturopa pamuromo. Mudzimai akati chainditambudza chainge chabuda, anofanira kunzwa zvakanaka mumazuva matatu anotevera. Zvechokwadi zvakaitawo sekudaro. Mai Maka namai Akisha vakazoenda kuchechi vakanoita dhirama. Madzimai akaudzwa kuti vangwarire vanasikana vavo sekuti painge paita bere rakafuka makushe wai. Vatete, ndikakuudzai kuti izvezvi ndava fiti, mudumbu mangu hamucharwadzi. Ndava kugara nasisi mai Maka sokuti vakaonesa nababa vakati hatizivi kuti Bishop Ncube vaizoplana chii next. Ndiyo nyaya yangu, ndainge ndafa ndaroiwa naBishop wechechi yandaipinda kuda kuzama kumonyorora ruoko kuti vandiise pabarika. Alright. Guys, tinokutendai nekuteerera kwamaita. Musati mainda zve tangoti tikurangaridzai. Regai titenge nyaya dzekufapsa. Nhasi tanga nezvekufapsa. Vava vachiita project. Handimoziva kuti vanga vari kutivakira, vari kupedzisa. Ndoziva kuti vamwe venyu makaorder ma-Starlink enyu ari kuuya vachauya vachiwaisa nhasi vari kupedzisa. Asi basa risati rapera. Vari kuisa matiles, vari kupenda, vari kugadzirisa imba yacho yakakanganisiwa. Nhasi ndatozodiscover kuti pane pomwe payakabhenda kudai. Guys, vanhu vari kudiaspora kana muchivakaka. Kana muchivakaka handikunyepere. You need to be there. You need kutora off chaiko. Foundation ichigwe muripo. Izvo extension yacho yatakata iye handiti tatagara mama vanga vatsvaka bhiridha kanoita extension achivaka extra bedroom negarage. Extension iyoyo 1 room yakabhenda. Nhasi ndipo vari kutoti vari kuisa matiles, vari kuona kuti matiles asi kubuda straight line. Pane kakubhenda karipo, but vari kupedzisa basa. Kana imba yangopera chete tichazokuratidzai. Maybe nhasi regai tingokuratidzai matiles avaisa nesome part of the house, the painting, but haisati yapera. It's still work in progress. Kana yapera tichazouya tonyatsokuratidzai. Kune vose vakaorder ma-Starlink enyu, mamwe akasvika mamwe asati asvika. Asi toda kugarantirai kuti mari dzenyu dziripo, hapana munhu anotiza, not running away. Vanouya vazokuisirai. Vava vachimbori kumamisha kurwagweruku, vachauya kuHarare vozokontinue nebasa. Nditi kutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nedzimwe nyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.